Tendai mudiwa wangu. Nhasi ndoda kukusunungura mudiwa wangu. Ndinoziziva kuti unondida uyezve unondiitira zvose zvandinoda. Chimboreiko naye chitumbi wangu? Ndinoziziva kuti uri murume uyezve mwana unotomudawo. Ukatarira izvezvi tave ne6 years muwanana, asi hapana kana mimba yakambobva. Naye chipo mudiwa wangu, ndoinyaya yakatokushayisa mufaro kubva nezuro. Iwe chitora hako mumwe mudzimai. Ini semudzimai waunoda ndakundikana kukupa mwana. Ndinoziziya amai nababa kumusha vanotodawo wazukuru, asi ini semudzimai waunoda ndakundikana kukupa mwana. Chirega kutamisa pfungwa chipo. Unoziva sei kuti ndiwe une dambudziko iri? Ko kana ndiri ini ndine dambudziko iri? Kwete, ndinoziziya kuti izvi haungatombozvibvumi nekuti rudo rwako rwakadzika midzi pandiri. Asi kubva nhasi ini sachipo ndataura izvi zvichibva pasi pemwoyo wangu. Handimbofi ndakakupomera mhaka. Ndichakupa mukana nenguva yekuti uite mudzimai achakupa wana, asi ndicharamba ndichikuda kusvika zuva rekuguma kweupenyu hwangu. Kwete chipo, ini handingatongoputse chidzidzo chedu, nekuti vana chipo chinobva kuna Mwari. Uye chekutanga chakakosha mwana medu, rudo rwako ndo rwakakosha. Saka zvemwoyo mbiri zvino chipo mudiwa wangu, ini handizofi ndakatora mumwe mudzimai kunze kwako iwe wandakada, uye ndikapika pamberi pekereke kuti ndiwe chava mudzimai wangu kusvika kumagumi. Saka ini ndikatora mumwe mudzimai ndinenge ndava murevi wenhema pamberi pekereke, uye ndinenge ndaputsa chidzidzo chedu chendudo. Asi kubva nhasi iwe wakunzi Sara, ini ndava kunzi Abrahamu. Svika Mwari atarira vhawo pamusoro peupenyu. Ndinokuda Sara. Kana nini ndinokuda Abrahamu.